Maswera sei sekuru? Ndaswera zvakanaka. Taswera vari sei vazukuru venyama? Vazukuru vangu vari nani. Handiti ka? Ndiri kuona pano muzukuru wangu zvikuita zvichinja. Sekuru, handisiri munhu inini. Ndarohwa zvekuti. Manje mukundigarisa panapa ndinorohwa kani wedu we. Aiwa zvinopera. Handiti ka? Tinotenda sekuru. Pandakauya nevazukuru makazopedzera muchiti regai ndipinde nevazukuru mudare. Ndikati aiwa inda kumhanya ndingamirire dare iroro. Saka ndadai regai ndidzoke ndizwe kuti dare iri rakazofamba sei. Dare richiripo. Apa pane nyaya apa. Ndoyatainga isu. Nyaya iri apa inyaya yakati kurei. Inini sekuru ndingonogara apa. Pane zvinhu zviviri. Agara pasi muzukuru. Pane zvinhu zviviri. Chekutanga baba vavo amai vakanotsvaka mushonga wedivisi. Mushonga wokurima. Okay. Saka mushonga wongo vadikitwa muzita raamai avo naamai vavo futi zvakare. Saka baba vakafa, mushonga uyu wakasara uripo. Amai vavo ivava vari kutopengawo futi zvakare. Saka tinofanira kuenda kumarondera kunobvisa zvinhu izvozvo. Kungobvisa zvinhu izvozvo amai anobva apora. Saka pari kudiwa mari dzemafiyo ekuti tiende. Saka kumusha kunani nai varugara nevana vehanzvadzi dzavo. Saka pano pakaoma panosvikika sei muchiti ndima anani? Vanoenda kutaura kuti zvinhu zvakatowana baba zvinhu zvikutozikanwa. Anotaura ndiani? Kumusha kwebaba kuriko. Saka kunogara hanzvadzi dzavo iwavo. Ndoko wakamboenda wakanogara ikoko. Wakadzingwa nenyaya yeurwere. Wakarambwa zvikanzi haisi hama yedu. Saka ikoko dare iroro rakamboitwa kudhara tichiri tese naamai avo. Nemaapostori mamwe wakabata dare iroro. Saka takatoenda namudhara wacho kumapostori. Akasvika ikoko akanobvuma. Ndimi baba precious handiti? Tangai kuti taura dare iroro. Ndakuona kuti zviri kutaurwa nasekuru nezvamuri kutsindira imi kuti dare rakambobatwa. Chii chakanga chaitika kuti muzienda kudare iroro? Tatadza kugarisana mumba. Saka kune wamwe wanasisi wake waidzokawo futi kubva kuvarume. Saka patakaenda kumapostori kukuya waiudzwa zvese zvemishonga yewo nedivisi zvese. Waibvuma waripo paya baba wacho tizvara venyu. Saka patakazodzokera kumba tadzokera kumba zvikanzi inini handizvizive izvi ndaingodairawo ipo paya kuti zvindibve. Saka handizvizive. Saka zvikanzi nemapostori iyoyo kasaunza zvinhu zvako tipise. Wana wakadzoka vachiti waramba kudzoka nezvinhu zviyazvi tichaita zvatinoita haupedzi 2 months usati wafa. Ende ndo zvakaitisikawo saizvozvo mudhara yakabva ashaya. Saka inini kubva patakabva kumapostori ndakabva ndasiyawo mhuri yacho ipapo. Saka vakazotorwa namai wavo vakanogara kumusha vachengetwa namai wavo. Sekuru wavo wakabva wazoshaya. Avo pasina pekugara. Vambuya vaya vabva vatorwa nevana vehanzvadzi yavo vari kumarondera. Ndoko vari kugara ikoko. Saka kune wamwe sisi wavo futi mukei vanemba mukei umu vanogarawo nehanzvadzi dzavo. Saka kune umwewo sisi wacho ari kupenga futi. Amai vavo havachawo nemabofu waingoitawo sezvavari kuita izvozvo. Asi vanga vasingagari vese nemai vavo ndiye wakamitiswawo kunze. Saka pakaita inenge shaisano. Because pandakaroora inini ndakaroora kwana madzisekuru havana kundiudza wabereki wemukadzi. Pandakazoonana nemubereki wemukadzi ndakazoenda futi kunoroora kechi2. Saka ndo mafambisiro ayo. Saka shoko ringasvike sei manje kwanati zvara venyu apa? Panotoda kutumwa mwana woenda ikoko kumusha kwacho. Anonoti chii? Anongonoziva iwo nyaya yacho anoiziva. Anongonotsanangurawo sezvo zviri kuitwa izvo kuti unotsanangurawo izvozvo.
Kutawa kafamba neurwere hwamai pana sekuru vati vanogona kutibatsira kubvisa zvinhu zvakasiyiwa nyaya yakambobatwa kumapostori. Iwe Precious, pane wamunowirirana here kumusha kwamai vako? Tinowanzotaura nemwana wasisi wamama anonzi Pesha. Vanonzotaura naye chete. Akura zvakaita sei? Atone vana 2 nemurume. Ndizozoti makore. Wasiwe kudzinza kukokuru. Kutuma kunogona kwenda mwana mukomana. Mune mukomana gona kwenda kumusha ikoko. Anditi. Alright. Sekuru. Ndangida kusumuka panapa sekuru. Gara ipapa. Ndiregerere ndanzotodya zvakasiyana-siyana inini. Shame. Saka pane pawakazoendawo kuSouth Africa wakanogarawo 5 years vari ikoko. Nyaya yeCovid ndo pawakazouya kunoku. Wakanogara nehanzvadzi dzavo, hanzvadzi dzavo dzikavaramba. Wakanogara kumusha ikoko, baba wavo dzikavaramba futi. Saka inini semunhu wandakazvarirana naye handingamurase ndikati tsvagai ichi kwekugara ndokurenderai ndokupai chikafu. Saka vanogara kwaZiko. Wakatenga stand yavo vachiri kuSouth Africa wakaisa syrup, saka izvozvo mari yekuti tiwakise hatina. Saka vanongo iri kupi stand yacho? kwaZiko. Alright, iyo tainzwa ikatizonzwa kuti sekuru vanotibatsira sei. Kuti yalinda sekuru yakamirawo sei? Honde dzakabvira ipapa. Alright. Saka zvinhu zvakanobviswa izvozvo zvinopera. Hakuna chisingapera. Inini sekuru ndimunyanyakuru. Ndanzina sekuru gara Saka vandiwaridzira chavandiwaridzira saka chandirova. Gumbo rese iri. Alright. Saka patajwa zvaenda kumagumbo kuti zvinhu zvacho. Anzi tsvina dziri pachinhu chavandiwaridzira. Ko ndiani wakuzve muzukuru ndakanga makai? Aiwa sekuru makandibvunza nesuwo. Ndimurume wangu. Ndiani wako? Murume wangu. Shame. Ko uyu? Sekuru inini ndakanzi ndisataura ndidi zvekutaura. Saka uri zvekuti andati ko uyu ndiani kuti? Handidi zvekutaurisa zvakona zvinopedzisira zvakundidetsa inini. Now you don't right. Sure. Sekuru inini ndatokanganisika. Ndisiri munhu rege ndisimuke panapeni. Wagara pasi po. Gara ipapa. Amandiuraya munyika muno. Handisiri munhu. Ndaenda uko kwese kudzoka uko kwese ndichingorohwa chete. Ndichingorohwa. Nemushongo ndoba kufunga izvozvo zvichiita slow. Asi ndiri kurohwa hama dzangu ndapedze. Saka muzukuru ndounochengeta mhuri dzako idzi. Chikafu unotumira? Mari rento unobhadhara? Mwana kuitira zvakanaka. Tinotengesa. Saka mundombokurukura mese makasvika nemadzimai? Kazhinji ndovanza kutuma mwana mukomana. Alright. Firstborn yacho. Saka musikana uyu ndiani angachivachengeta? Neuyu. Saka munombotaura mese nyaya irapo? Anongopindura zvaunenge wamubvunza izvozvo. Ukataura naye zvozvo musandoita naye sopindura? Uyu anotaura wese nyaya. Akangokura akadai? Akuru izvozvo akutotaura kudhara kana kunyora anga asinganyori kuchikoro aingosvika kugara. Akataudzwa kuti anga kuchema. Now Linda, une makore mangani ke? 26. Unoenda basa rei? Kuti kutsvagire basa unodei? Ini ndosema munhu anogusana nemusoro ndamu ndikamutaura naye wedi obva apindura kwete kuti angambogusana nemusoro ndikuti ndakubvunza kuti ndikakutsvagira basa unoda here? Unoda basa rero unokwanisa iwe? Linda? Nechifuti chimwe?
kutsvaira ndiko munhu wese kai ndikona kutsvaira kutsvaira ndiko munhu wese ndiri futi mwe basa unoda futi unoona kutsvaira chete kusuka mapureti kukuwacha chimwe chicho unokwanisa kuita aiwa ine handi muna nditaura nemusoro ke ndechimwe chimwe chaunokwanisa kuita futi shindudzo zvauri kufunga ufunge kwa ndiana kwa alright saka Precious atizivi kuti nababa kuti muronga kuti shoko rasvika kumusha kwana mbuya kana vachinge vabvuma wondifonera kuti vakabvuma indotaura navo vokonfirma kuti tabvuma uyai ndozouya ndoudza sekuru kuti sekuru vanhu vaya vabvuma porongwa kuti pofambiswa sei handiti because hapana maitiro mamwe angaite sekuru kuti vapinde musha yemunhu vasina kubvumirwa sekuru pavo vaita se vasvika apa kana mhuri yacho yakazvipira kuti hongu dambudziko ripere sekuru vanda se tinoona zvekuita pamarondera padhuze apa panosvika mubatsiro asi vakati no sekuru vanenge vasungwa maoko tinotenda zveshuwa handitika ungatobatsira shuwa saka handizivi kuti mungaivaite sei kuti shoko risvike mumakonvhidza seivo vapenyu vachiri ikoko bobatsiro chete dai kuri kunzi ndekwenyu baba Precious vamwe daita kutorogwa handimazvona but ndikwana atezvara venyu saka kuti kunosvikwa sei ndikunani ndiani anobvuma kuti uyai muitire apa chikaranga chacho mhuri yosunungura alright tichaona kuti musi weSunday tichatuma mukomana woenda handitika kana muchinge mataura naye nhamba dzangu munadzo mugona kutumira meseji kana ndikasadaira ndokufonera kuti makangoti vabvuma umba mandipa nhamba dzeva mataura naye abvuma wacho ndotaura nayewo futi kana akonfirma kuti zvichokwadi shoko rakasvika nyaya yatinotoizivawo sekuru ngavauya vatibatsire uya kuna sekuru ndosikovaudza tinotenda handitika tatenda baba tinokutendai sekuru amaita basa sekuru muna ari kurowa mukurowa neshamu nemambama mukunzwa kurowa nei munongoita kunge muri kupinda zvemavhu mahuswa hamene zvinongoitika zvakawanda zvokuti apa kurara apa kana manzwa chiti handipagone kuparara mavhu anenge achingopinda ipapo iwaya watsika waya anotogona kutondirowa iwaya anogona kutondirowa nyange kwakapinda mumwe munhu anoita kunge andirowa kudai mumwe munhu wamusingatozivawo zvenyu kuchange wandinoziva andiita kunge andirowa kudai ndoita kunge ndinonzwa kunge ndarowa nemavhu munonzi musataure zvinhu mazita azvo itai mavhu mukataura mazita azvo zvinotonyanya kukurovai mukataura mazita azvo ndiani anenge achikuudza izvozvo mazwi ndichingonzwa mavoices chete mama ngatitarisei kumashure ndanzwai muchiti munhu akakuendesa kuSouth Africa muziva akangokuti handie kuSouth Africa kune basa chakaita kuti imimi mubvume kuenda nemunhu wamusingazive kunyika iri kure kudaro chii ani zvanga akakuvimbisa here kuti handei kunodiwa izvi neizvi neizvi mari dzemapasipoti mari dzemabhazi zvakafamba sei pasipoti yangu ndandainayo yangu nakudhara mari yebhasi ndakangotengesa zvinhu zvangu zvandaindinazvo ndopandawana mari yangu kopandaenda ndakangotengesa zvinhu zvangu zvese zvandanga ndinazvo asi chakaita kuti muvimbe nemunhu uyu chii nyaya yekuti unenge usina nokubetsera unenge watoti ndawana wanondibetserawo saka ndinabhuti uye zvinova nabhuti vacho vakundiramba manje bhuti vakati munhu uyu hatimuzive uyai naye panapa titaure naye tizive kuti muri kufamba sei kobva abvuma achirikubva auya pamba vataura naye zvikanzi mofamba zvakanaka vatiperekedza unotenga tiketi kobva taenda tese vana bhuti vakamubvunza kuti kudii munhu kana muchiri kuyoka muve chandichazvizive
njayeuka Wangoti tavimba nokuti mabvuma kuita sei kusvika panapa. Angari mwoyo wechidzimai. Zvokuti kusouth kwacho takangogara 1 month. naye mudzimai uyu. Alright. Pamakasvika ikoko ndanzwa muchiti makaenda muri madzimai 3. Vairi vaenda kunotsvaga basa. Handiti imimi nemumwe mudzimai neuyo mamusingazive muri 3. Aiwa tatingori 3. Neni kusanganisira nani. Imimi ka nemumwe mudzimai futi aenda kunotsvaga basa. Tese takasungosvika pabasa 1 tiri 3. Ndozvandikuti masvika pamba pemudzimai aiziva zvekusouth Africa. Akasvika mukarara pai zuva rekutanga makasvikira pai? Wangu vairoja 1 room. Watangorarama 1 room. Murume wake wakaenda kumafriends ake. Ungoziva vanhu vanenge vatoti tatoukama kana wabuda kunze uko. Vanenge vakubatana kuti hatingarasani katatowe ukama. Saka vatangorara 1 day mumba imomo. Murume wake vanorara kushamwari dzake. Mangwana acho ndopatatsvaga imba ndopataiwana. Asi takaiwana pane vamwe vaZimbabwe vangobhadhara magetsi vasina kubhadhara imba vachiti hatina mari yemba. Saka izvo tasvika tiine mari yemba landlord vati aiwa saka vabhadhara magetsi ndakuvadzosera mari yavo imi mabhadhara imba muita sei mupinde. Vatataurirana tikanzi aiwa katongogarisana kwembe 1 month totsvaga dzimba. Okay. Tichida kuti tichenese mudzimai wamakaenda nayo. Tozoti dzimwe nyaya dzatinombowana dzinenge dzakafanana nedzenyu vanhu vanozoita matambudziko vaenda kunze kwenyika uko. Vanenge vaine zvinhu zvavanenge vakavimbiswa kuti mukadai tinokwanisa kurarama tiri kuno. Hapana here zvimwe zvinhu zvekuti mudzimai uyo akakuvimbisai muri kuSouth Africa kuti kunoku kuti tiwane basa tinofanira kunge tine izvi neizvi. Makanga mune mapepa here ekuenda kwamakazonotanga kushanda kumagrapes uko? Tanga tisina. Tanga tisina. Chii chakaitika kuti mutange kusvika unzi apa ndo pakambani pataakushanda? Iye kumba kwatakasvikira. Ndiye akatiendesa kumagrapes. Kumba kwatakasvikira ndoko aishanda. Hana zvimwe here zvakakuvimbisai kuti tikadai zvava kuzokonzeresa matambudziko atakatarisana nawo nhasi? Tisati tataura zvemuZimbabwe akazouya makushanda kumaIndia. Tisati tasvika ikoko chimbotaura zvemudzimai akaenda nemu. Hapana zvatakambovimbisana. Vangoita chingoti kunoshanda chete. Okay. Saka makurwara mudzimai uyu makazombomufonera here kuti ndasangana nedambudziko rakadai? Uye makazama makucommunicate? Kushanda hatina kuzombokommunicate. Nokuti uku kumagrapes 6 months chete. October to June. Asi maionana henyu mazuva ese here mudzimai uyu? Kubasa ka? Taionana kubasa. Basa ndokwataionana chete. Saka pakazongoti 6 months magrapes apera ndopandikabva ndienda kumusomalian. Ndashanda 1 month. Ndikashandira musomalian. Masomalian anotsanya 1 month. Saka iye anondiudza kuti ari kundida for 1 month. Angonditi basa ndirori. After 1 month zvikanzi ndina ndingoda munhu anondibetsera nokuti tinotsanya for the whole month. Saka munhu anondibetsera ndakatsanya. Ndobva nditsvagira pamwe zvikanzi washanda neni zvakanaka rega ndikutsvagire pamwe. Ndobva nditsvagira pamwe. Ndobva ndapashanda ndobva ndazopa ipapo ndobva ndazoenda pamukaradha. Pamukaradha maita basa ringi? Remumba. Ndobva ndikazogara 3 years ndichibva ndazodzoka kunoko. Ndopa makatanga futi kuzosangana nedambudziko kuti mucharara? Okay. Pamba pemukaradha apa ndezvipi zvinhu zvamaiona kuti izvi zvingadai zvisina kujairika pambapa zvekuti maybe ndo zvingadai zvakakonzeresa dambudziko renyu? Inini ndinofunga kuno Mwari wangu wakuda kuti ndidzoke. Saka inini ndinokubirwa ndakabirwa zvinhu. Ndobva ndati ndabirwa zvinhu. Noti ndaigona kuita mwedzi 1 week ndiri kubasa. Kumba kwangu kusina munhu. Vanhu vatora advantage nokwanditorera zvinhu zvese. Vandati rega zvandinenge 10,000 kangu rega nditsvage stand. Kuno kuZimbabwe. Vandafonera vamwe vamai vekucheche zvikanzi stand ariko maitinari. Vandatenga stand yangu. Ndapa foundation ndobva ndakanganisika. Saka stand yacho nanhasi yakangomirira pafoundation andazomboenderera mberi. Pakukanganisika nokurwara ikoko ndopandikabva ndatanga kurwara ndinozoenderera mberi kuti ndiita sei ndienderere mberi nestand yangu. Asi murungu basa aindida kuti ndidzoke. Okay.
tichienda pamukaradha pamakaita 3 years pane zvinhu here zvamaiona imimi makagara pamba kuti asi sei ndichiti ndikabika chikafu chinongonzi isai ichi murumu mandisingapinde kana kuti ndikanzi itai chakati zvamunoona kuti izvi hazvina kujairika tiri kumusha kuZimbabwe? Pachikafu hapana. Ko pane zvimwe zvese izvi? Chimwe chandainetsa ndechekuti waingoona tumuka zvanga zvakundovhundutsa kuti nofunga inini ndakudiwa kumusha inini. Tumuka tumaitoona paima? Pajuraho remurungu kana zizi. Ngata izvi nofunga zvakuda kuti ndidzokere kumusha izvi. Hamuna kufunga here kuti maybe pamukaradhi pamakagara ndo pane ushereketwa kana kuti urombo kana satanism iri pamba apa? Chii chakazokupa pfungwa kuti ndifungire kuti varungu vanoita zvechisatanism? Handina mbozvifungire. Makangoti ndezvanhu vatema? But satanism kandeye varungu kuno kuti noti varoi. Handina mbofunga zvangu. But zvanga zvakuitika ipapo ndaingofunga kuti inini baba vakundida kumusha. Ndofanirwa kudzokera kumusha. Baba vamaifunga kuti vakuda kumusha? Mwari. Ngati anofunga Mwari akuda kuti ndidzokere kumusha inini. Nekungoona mazizi zvenyu nemadzvinyu makutoti ndifunga kuti Mwari akuda kuti ndidzokere. Murungu achitora foto achiita sei ndikati zvandifungoti zvevarungu. Reti ndichiburuka upstairs nditarisa. Tsizi racho? Ndichiburuka upstairs zvondirovesa hana kuti inofunga pamwe ndikumusha ndikaindidzokere kumusha inini. Okay. Saka communication nevana venyu pano makambozivisa here kuti ndiri kusangana nezvakadai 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 kwandigere kunoko? Vana ndakazovaudza ndatorwara zvangu. Topa ndakazovaudza kuti inini kuno ndiri kushayiwa hope handisi kurara. Saka uyu mwana womukoma wangu ari kuSouth ndiye akati mama dzokere kumusha munoita sei? Munorapiswa kana kunzi mapona munogona kudzoka. Kana undifonera kuti ndakuda kudzoka kubasa ndokutumirai mari moita sei? Modzoka kana marapwa masimba. Mwana womukoma wangu ari ikoko kuSouth. Ndiko ndakabvira ndakuya kunoko. Asi pamakazorwara ipapo makazobvuma here kuti zviro kwazvo pamba apa pane zviripo? Nekuti kushaya hope makatanga muchingosvika here 3 years idzi kana zvakazotanga hazvo? Zvakazotanga ipapa pauya muZimbabwe. Okay, tisanangurei muZimbabwe nangauya kuzoshanda basa ripi imi muripo? Ini chakandinetsaka murungu wangu ndagara ndakamuudza kuti dini musaemploye wanhu wechirume. Wangari murume? Angari wechirume. Saka munhu wechirume anga clean ya mumba. Iye wakaemploye akaclean amba 1 day. Tumira mari here kuchikafu. Then pandinoenda kubasa ndowenzera kana chitawana kuti azvakuda. Unoenda kubasa ko? Kumareni kwedu. Basa ri? Ita zvokufilisa gasi. Unofilisa gasi. Saka zvino mazuva waisa uri kuno murungu ari kuti chii? Akangoti it's okay. What is okay? Renti munobhadhara mari? 15. Okay. Saka ndo unobikira mai na Ndangu kudanda vasiyawo vasikana. dai maenda kupi naye mai Linda? Saka uya anobikira? Anobika. Zvese anoita kutsuka maplate? Zvese. Asi kungonyarara so? Inini naLinda tanyanya disturb nekubuda kwataini. Ainipangisa inini ndarowa. Kubva pandakauya ndarowa. Ipapa futi apa ndichingouya kuno ndarowa zvekuti. Saka maplate anosuka zvese kuti nganoita zvese? Zvese. Haana mukuru anodara naye? Ana makuru mangani Linda? 25 ndiwo 97. 25. Saka baba ningo mukadzi ro? Baba kwakazo pavakaita vakasiyana namai yako kudhara here chii chakaitika ima kugara kwasiki vakugara kudomboshava nemumwe mukadzi? Vakasiyana ndine 5 years. Okay. Kare. Saka mai vakatanga kuzorwara muchigara megana?
vakatanga rwara vachibva kusouth vachibva basa vaishanda kusouth as a maid. Saka Linda akutonza zvikiitika zvese here kuona ngabe akuchema. Linda, taurira sekuru chishuwo chako chiti kunetsa, taurira zvese kuna sekuru. Saka inini handizivi kuti Linda, ndorarama sei sekuru. nduze zvikunetsa chii? Eh? Eh? Ndizibhoko. Chishuro chako chikudaita tite sei munduze chishuro chako chinzo. Eh? Kana uri bhoka Linda ucheme, saka uri kucheme kana uri bhoka. Eh? Unatite sei munduze tinzo. Unoti mama wako abatsirike sei wewe Linda? Saka mumba mana ngakagara mwana ngakagara sei mundu tsana kure zvinhu. Unowasiya une uchimboita nyaya here. Uyu ndiye anoswera nawo indongobuda makusenjeda basa. Toyo paunodzoka Pandodzoka anoti anoswera vakamuna. iwe unomboita nyaya naye here. Linda, Mbichana. mitaura nyaya dzechi. Anongonditi wapera. Okay. Ndipo mari yegasi. Chichichi. Chete. Zvemumba chete. Nangu kufu wapera. Ndipo mari yegasi. Chete. Ane mwenye anotaura. Kofuna naye. Anayo. Anenge achimbofuna foni yake mboibate foni yake. Akatotengerwa umwe manje. Ane nhamba dzanadzo dzaumwana dziri mufoni mumo. Ingori foni ingogara naye. Akatengerwa foni nani? Nadedi. Nadedi. Oh, okay. Inini chinoitika sekuru ndikangodistepeka ndinaswera muswere vese ndikadistepeka ndogona kutoti kusvika ndirare ndakadistepeka sezvo ndoita kubva pandakauya pona ndobva ndechekuti saka ndinozvigadzirisa sei zveupenyu hwangu kudistepeka kwacho ikoko ndikokurohwa chete. Tinorinda kwaziko. Munotorenda kwaziko. Saka pamba munogara mutozisa kuti munomuhwira munaye. Ndo wakatoya nawo kana. Ndomukotoya nawo kwaziko kwacho. Ndovakatoti toirekta kuna. Shame. Saka vatomika vari panapa, saka vazoti ndakudzokera kubasa kuti ndifuna kuma 11 kuti ndau. Saka kuuya kwamukaita nawo hamuna mumbonetsa nawo kufamba kwamukaita nawo. Kufamba. Mushuya kuno. Mushuya kuno. Havadika kubuda panze. Zvaitonetsa. Makavati chimirumba. Kumba takatobva nemota yanzodzi yalandlord. Ndolakira takaita vakabvuma kupinda mota. Kusvika panapa. Kusvika mutango. Tatazokwira kuno. Inini ndinoitika sekuru mambondirapa ndiri Wati sei muzukuru wangu? kuti mambondirapa. Azvombotirapa ndiri pano. Wabvuma. Muzukuru. Ukurwarei uchimondudza kuti wati ndombokurapa uri pano ukurwarei mondudza utinzi. Izvo zvekurawa izvozvi sekuru ndikadzokera kumba ndinonorohwa fangisanhasi nezuro ndakazorohwa zvekurohwa zvinhu ndikapinda mumba matinorara munguva isati yakwana ndarohwa zvekuti Saka Banza haafambe. ndarohwa zvekuti nezuro masikati ndikatiza manje nhasi vanhu vangu vakawanda ndashiya kuti ndotizira panze ndingorohwa ndopinde mukati ndingorohwa ndiende uku ndingorohwa ndoshiya kuti ndoenda kupi. Vanotombomurapisa here naye Linda naiwe Precious. Saka vanenge vachiti chii? Uyapa tuzuruni. Sachema ndi mama chema ndi. Sachema ndi mama chema ndi. Shama ton. Da.
itu pamane nongodzi utano Aiwa. maikwedzi chigara pasi kubona mama ya vanhu vanodambudziko ndodambudziko ndodambudziko